social media manoswera ndichiona kuti nyaya dziri kufamba sei. Ewa pane nyaya isinganyanyofadze, pane mashoko asinganyanyofadze. Uye kavideo katoda kuti muzvinzwire umbowo hwevanhu vanga varipo, zvakare nemafotozi vazukuru. Asi chekutanga sati takuzivisai nyaya iri panapa. Kana uri munyowani usati wasubscribe paSaint TV, mukana uchiri nawo wakazarisa kuti usubscribe, turn on your notification bell so that every time I upload a video you will be notified. Nchito zviri kudi kwese kwamuri vazukuru vasekuru Saint. So nyaya iripo vazukuru ndeyekudaiwo pane murume arohwa nemotikari kana kuti anga ari pamotorbike akabva adhumwa nemotikari mhando yeBenz just after tollgate takananga kuChinoi patollgate iroro tiri muna Chinoi road tadakana Mount Habden anditi kutollgate ikokuya just after ipo ndopaarohwa ndopaitikira tsaona iyi. So regai munzwe vanotevera vanenge vari vanokuudzai zvaitika zvavaona uchiitika ipapo anditi zita remunhu asati takwanisa kuti tiritaure nekuti mapurisa ari muprocess yekuti vange vari vanoziva nekuinvestigata kuti zvinhu zvaitika ndivo vanozoreleasa zita remunhu anditi but tsaona yatoitika nhasi. Video rinotevera from Uncle Saint, the only Zimbabwean uncle. Much love. Mina ngatida kuchena angwa pa mushure menga ona mota emdzimai wake. So mota inga kumashure kwake ichibva yamurova Benz for a distance ikabva yamurasira kunze kweroad. So that's what happened basically, but it's like kuti aindicator because angasingamhanyi. So ndo zvidiki zvatiri kuziva for now. Maita basa baba.